Kwaziwai mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinonzi Rachel Nherera. Nhasi tinokupai chirongwa chitsva chinonzi Kudzidza Hakupere, apo patinotarisa zvakawanda zvatinofungira kuti veruzhinji havazive. Chirongwa ichi tinochipakurirwa neveDrewmas Media vakabatana neDzimbanhete Cultural and Arts Centre. Pazuva ranhasi tikutarisa imba inonzi imba yaamai muchiShona, vamwe vanoda kuiti kicheni pachirungu, asi iyi imba yekubikira uye iri imba inoshandirwa naamai muzuva nezuva kana tiri pachiShona pachiZezuru. Ndiyo imba yatichange tichitaura nezvayo muzuva ranhasi. Handina kufamba ndiri ndega, ndafamba naAndrew Neshamba uyo achange achibatana neni muchirongwa chino. Semanzwiro amaita naTindo Rachel Tendai Nherera kuti chirongwa ichi kachitsva, uyezve tichange tichibata zvinhu zvatinofungidzira kuti ruzhinji rwevanhu havazvizive. Hongu, inini pachirongwa chatinokupai zuva ranhasi zvakawanda zvandanga ndisingazive, ndosaka tichiti kudzidza hakuperi. Rangu zita semazuva ese ndinonzi Andrew Neshamba. Toda kuyeuchidzai zvakare, don't forget to subscribe to Drewmas Media so that we can simply take you to another level. Kamufaro kandinako kari kunditadzisa kuti ndigone kunyatsotaura, nekuti for real today we are going to take you to another level. Regai tikupei chirongwa chanhasi chemba yekubikira, imba yaamai, imba inozivikanwa muchirungu kunzi kitchen. Semaonero amuri kuita imba iri kumashure kwangu, imba inowanikwa kunzvimbo yeMatebeleland. Saka imba iyoyi yekubikira iyi tichambotanga nhasi taongorora kune iyo inowanika divi reMashonaland, kuti imba iyi yakavakwa sei, inorevei, mapatsi ayo kubva kumbariro, kumadhoo, kuchikuva, zvakangodaro, kuti painovakwa zvinomborevei chii. Tozouya kumba yamuri kuona iyi inowanika kuMatebeleland zvakare, kuti yakambovakwa sei, inorevei. Ini ndinonzi Samaita. Tiri pano paDzimbanhete Arts and Culture Interactions. Tiri muimba inonzi imba inganzi yemaZezuru. Imba yemaZezuru imba inobikirwa. Imba inobikirwa muya ingave ichinzi imba yamai. Kana tiri kumusha, pamisha yese tinotowanikwa tiine dzimba idzodzo. Kutangwa kuvakwa kwemusha wega wega kunobva pakuti tiri munhoroondo yechivanhu chedu, mwana mukomana aroora, zvaaroora mukadzi, mumwe musi waakuda kuone musha wake. Vakapiwa pavanonzi apa pando pavaroverwa hoko yekunzi muri kuvakira musha wenyu apa. Hoko iyi ine zita inotozivikanwa kunzi kune hoko yerutara yekutara musha mutsva. Vakuru vaitora hoko dzana muti unonzi mutara uya wotorwa kugadzirwa hoko yorodzwa zvakanaka-naka. Hoko iya ndo inonoroverwa ipapo. Kana hoko iyi yaroverwa, yaive hoko yokuti zvichiziviswa kuti ndozvaaronga vana. Saka kana vane nhandare yavo yemusha wavo iyoyo, imba yaitanga kuvakwa imba yakafanana neinoyi. Mukati mechivanhu chedu, tiri mukati memba inoyi, tinoziva kuti imba yamai, imba yamai inogara zvishongedzo zvepamusha, imba inobikirwa, imba dzimba dzakarera vanhu vakawanda vari kupi nekupi, vangave vaine ukuru kana ruzivo rwakaita sei. Vamwe vatove vakuru vakuru chaivo chaivo, asi vakarererwa muimba yakafanana neimba yandiri iyo inoyi. Saka tiri kuda kumboti taurei ndichiti tiri mukati memba inoyi. Pandakagara ipo panapa chinonzi chigara vakwati. Kana tichiti chigara vakwati, tinoreva nzvimbo inogara vanhurume vakapinda mumba. Vanhurume vakapinda mumba havagare rimwe divi, vane divi ravo vanogara kuno kuchigaravakwati. Kana tiri pachigaravakwati, kuti chigaravakwati kutsanangudza kuti varume kana tichitopinda muno tiri kupinda muimba isiri yedu, imba yaamai. Asi zvairi imba yaamai, imba yekuti mai zvavaine simba vapinda imomo vese, chinangwa chavo kazhinji ndechekuuya kuzotsvaga chekudya. Saka kana watopinda imomo uchiti uda kutsvaga chekudya, nyaya inobuda ruzhinji ndeyekuti kana watongodya unofanirwa kutongobuda, nokuti munozivikanwa kunzi ndememadzimai. Imba iyo inoyi yakadaro zvakare ine zvinhu zvakawanda wanda zvainoshanda, zvaingashande mukugarisana kwevaviri vari pamusha pavo nemhuri yavo, kuberekwa kwevana nekukura kwemhuri idzodzo zvakare. Mutemo wemba iyoyi unoti tikatarisa pakati pamoto apa pagomba rakacherwa iriri, gomba irori iriri, gomba iri ndopanokuvirwa moto. Kamadziro kamunoona kari apa aka kanonzi pfihwa. Mukugadzirwa kavanoita muchivanhu chedu, pfihwa irori iriri pamoto ipapa apa, pfihwa iri harisi chinhu chokutamba nacho. Ruzhinji rinogadzirwa risina kubatirira, rinogona kugadzirwa richigona kubva, richigona kutomboburitswa panze. Zvimwe zvinhu zvinomboitirwa mumba imomo zvoitwa, ronosumudzwa zvakare rodzoswa rogadzika panzvimbo paro. Asi pane mumwe mutemo uri papfihwa iri. Pfihwa iri ndo rinozarira choto. Choto kuti muzonzi mumba munoramba muchibvira choto, choto ichi mutemo wacho unonzi hachifanirwi kudzima. Pfihwa iri rinodzivirira mhepo inobva panze ichipinda mumba. Ukapwanya pfihwa iri wazururira mhepo, ndisingareve mhepo yekuya kuzodzima moto uyu chete, asi mhepo yekutouya kuzoparadza musha wacho. Kana zvichinzi kuzururira mhepo, kureva kuti wazururira nedzakaipa, kureva kuti pfihwa iri rinodzivirira zvakawanda. Tikaenda zvakare pakuti moto papa udzimiwe nemvura, kungonodira mvura kuti moto, huni dzedu dzingapera, zviya zviya zvatinosangana nazvo munzvimbo dzinonetsa huni, dzinonetsa zvokubatidzisa moto, vanogona kuti tinoda kuchengetedza chi huni dzedu. Ukangodzima moto uri apa pane mvura, watonhodza simba remusha. Saka ukatonhodza simba remusha, kana zvinetswa zvepamusha ipapo, vana vanokura vaine zvinetswa zvinoramba zvichivaita se zvichivawana. Saka itsanangudzo yatati tinyatsopanana kuti pfihwa iri nderaamai. Amai ndivo varidzi vemba inoyi. Saka ukapwanya pfihwa iri rikange risisipo iri, zvinoreva kuti wazururira mhepo. Rinotove nengozi zvakare, ndikada kutsanangura ngozi yekutoti unotoripa ukapwanya pfihwa raamai. Pfihwa raamai rinotoripwa nemombe, mombe inotsika. Zvingafanana nekuti mwana apwanya hari yamai, ukasainoiumbisa itsva vachiri vapenyu, ukapwanya pfihwa ravo ukasariumbisa vari vapenyu, unotozoripa mombe. Asi ukagona unongotsvaga anoumba pakare, woumba pfihwa riya riya, wotaurira amai, aiwa ndakatadza, ndakaumba pfihwa renyu pakare. Saka chinhu munhu anonzi amai pamusha munhu anoremekedzwa, munhu ane simba rake, munhu ane chimiro chake chisingagoni kutsanangurika. Zvakanakai, ngatitsananguriranei nhau yemba ino. Tichienderera mberi, tinobva papfihwa topinda pamoto, pachoto apa panokuirwa moto. Mberi uku tinonowana kuine chikuva. Kana tabva takatarisana nechikuva, chikuva chega chega chine maumbirwo achinoitwa. Chikuva ichochi chakadai izvi chinofanirwa kuumbwa chiri divi remba rikumabuda zuva. Munhu kana achipinda mumba achibva nekumadokero, achipinda mumba anofanirwa kunge akatarisana nechikuva. Chikuva ichi inzvimbo inoyera yatingatsanangure tichiti nzvimbo yatinopira nokutaura nayo vakafa vedu. Nzvimbo inonzi chikuva iyi haingovakwa. Kana ndodzokera kumashure munhoroondo yambotsanangurwa pano, kana kuti yandambotsanangura imo muno, ndeyekuti chikuva ichi vaviri vaya vakaronga kuti toda kuvaka musha wedu, vavaka imba yavo, vaisa chigwara vakwati, vari kuenda vari kuvaka musha wavo, imba iri kuenda ichinopera. Kana vasvika pakuvaka chikuva, chikavakwa chikanononoti sumuke, vanodzokera kuvakuru kuti a taakuda kunopedzisa kuvaka chikuva, chiuyai mutiyereserewo chikuva chedu. Vakuru vemusha vanotosumuka, vasumuka vanotoenda kurinda ratateguru wemusha, kurinda chaiko chaiko kavigwa tateguru wemusha mune mapfupa avo imomo, votosvikopfugama votaurira tateguru wemusha kuti a tauya changamire, tauya ana atenzi vangu, vana vanhingi, mwana mukomana wanhingi, mwana wenyu kana kuti muzukuru wenyu ari kuda kuvaka, akavaka musha. Zvaakavaka musha taakuchida kuchiyeresa chikuva chemba, nokuti ndiwo pane mutsigo wenyu, ndiwo pane simba renyu imi vakafa, ndiwo pane simba renyu imi vari nyika dzimu. Vasvika ipapo vanotaura natateguru, vapedza kutaura natateguru vonokora ivhu shoma shoma harimbowanzwa, tushoma shoma, tonzi aiwa taakunonoeresa nevhu iri chikuva chemumba chemba yevana, kuti chikuva ichi chizenge chakayerawo kwamuri, chizonge zvichigona kutarisika nemi, zvigone kunge zvichipindurika nemi. Voya vomwaya tukuvhutuya tuya mukati mechikuva. Ndingazokanganwa ipapo. Ko makuva edu zvatiri kuona aka vanhu vari kuvakira nesimendi, saka ivhu rinenge richitorwa papi chaipo? Regai nditaure ndichidai, vane shamba, dzatove mhosva dzatiri kupara. Pamutemo guva harifanirwi kuiswa simendi, harifanirwi kuiswa zvese zvatiri kutenga zvese zviya zviya tichiisa pamakuva zvese zviya zviya. Ndinokupindurai ndichiti hazvitotenderwa. Isu muchinyakare tinototi waakutsipika kana watodaro. Isu tinototi waakutsipika mufi wako kana watodaro. Guva harivakwe nesimende, guva hariiswe matombo ari kutengwa ese ari kuzonzi tombstone chichi zvese zviya, unenge uchitotsitsirira vakafa vako. Saka ichochi chikuva ichichi, ndichidzokera munhau zvakare vane shamba, chikuva ichi pamusoro apapo chaive nemavakirwo achaitwa. Makore ano taakutoisa zvisimendi, chobva chavharwa vharwa, chobva chanzi mumba ngamunaki. Iko kuda zvakanaka kwedu ukuku ndokumwe kwaakutirasisa. Hatichaziva kuti zvakanaka zvedu zvinotangira papi zvichigumira papi, zvinobva kupi zvichienda kupi, nokuti mumwe musi taakutorasa mumwe mutemo. Pamusoro apo apo pakanga pasingatorwe, paisingabvumirwe kuvharwa zvekutotorwa ivhu nesimende motonama zvachose. Kana vamwaya ivhu riya riya vaitora jecha vomwaya pamusoro, zvokuti kana ambuya vaya vanoda kugadzika hari dzavo, amai vemba vaya vada kugadzika hari dzemba yavo, vanogona kungosvika pajecha riya riya vongoti fukure fukure, hari yekutanga yogara. Munozodziona kana dzichiturikidzaniswa hari dziya, dzinogona kuita 5 dzichienda mudenga, hadzidoni, dzotoita mundaza ipo paye yakanyatsorongwa zvakanaka-naka. Kana dziri ndaza 5 kana 3 ipapo dzichienda mudenga kudai, dziri hari dzakagarana nemakata avo zvese ipapo, zvichitozivikanwa kunzi kuchikuva uko kune hari dzani dzaamai vemusha. Vanotochembera nehari dzavo, hari dzehwahwa, hari dzemaheu, pfuko dze makate emvura chi zvese zvinenge zvigere pachikuva apo. Saka tobva ipapo tichitsanangura vane shamba, chikuva chichitangira apa chichisvika uku chichidzoka uku, kwaive kuraitidzirawo unyanzvi hwemavakiro hwokuti chikuva chidiki ichi chinogara mvura, ndopanogara mvura apa. Tangobva pano pachigwara vakwati tichingoti dzikei kadikako kanogara mvura, ndopaiswa makate emvura ipapa. Tochingoti pfuurei ipapo toenda kuchikuva chikuru ichi, ndochaigara hari, chinorongedzerwa hari, chii chii, hari dzese dzamai vemba vemba ndopadzinogara ipapo. Mudenga macho tiri mumadziro. Mumadziro umu ndomunotovakwa mipanda mipanda inoiswa imomo yavangati sherufu makore anaya, yekutoisira ndiro, migwaku, chii imomo mudenga imomo mumadziro. Zvichidzokerawo kudivi diki iro. Uko kudivi diki iyoyo, chikuva chidiki icho ndokunoiswa zvakare yantu zvatingatsanangure isusu tichiti hari dzemaheu, ndokwaunoona maheu ariko kuye. Kana uchida kunwa maheu unotoziva kwokwawana. Iyo inoimba vane shamba, ndambotaura zvesherufu. Tinodzokera ku muvakirwo wainoitwa nemapango amunoona ari mudenga. Mapango atiri kuona aya vane shamba, imba nemba ingagona kunzi a muvaki wemba akazowedzera mapango, asi mapango aya anofanira kunge aine mutauro mumwe chete. Kana tichiti mapango apinda apa apa aita 21, achinonobata ese kunhungo imwe chete iyo, achinobata kunhungo imwe chete iyoyo. Mbariro zvakare dzinofanira kuita chi 21. Mapango anotenderera 21, mbariro dzichiverengwa dzichikwidza kusvika kunhungo, zvinofanirwa kuita chi zvakare zvimwe chete. Nokuti kana iye anosunga imba iye achipfirira anenge achitoziva kuti mapango nemba nembariro zviri kuenderana. Saka tabva ipapo vane shamba, tinoti isusu mbariro dzamunoona idzi ndo dzinotsanangura mbabvu dzamai. Mbariro ndidzo dzakatenderera idzi vane shamba, dzakatarisa dzichitenderera idzi, dzakabata mapango idzi, idzo dzidzi dzakasungwa uswa idzi dzese dzichikwidza kunosvika kune kupedzesera inosungwa chisuviyo yemudenga denga chaiyo chaiyo, dzinonzi mbabvu dzamai. Zvinoyera vane shamba kuti imba iyi kana yavakwa sezvakaingoita iyo ino, mai vakabatidza moto wavo, zvirango zvose zvinoitwa nemabiko ekuzurura musha aitika. Wozongoti baba wozongomuka mangwana oti a ndaakupfurunura denga renyamai, hazvibvumirwe, hazvibvumirwe. Tochiti isusu tichapapinda ipapo pamutemo. Ngatiendei tichinanga nekumusiwo kuva neshamba. Musiwo wamunoona uyu, dzimba dzedu isusu muchivanhu chedu, musiwo unofanirwa kunge uri kumadokero kunodoka nezuva. Kana tichipinda mumba tinenge tichibva nokuno kudoka nezuva, takatarisa kunobuda nezuva. Munoona panotangira uswa apa, zvinonobata pambariro yechipiri iyo, yemudzeko wechipiri iyo. Mbariro iyi, uswa ihwohwu vane chamba, ndio munonzi chengo. Chengo ichi ichi hachisi chinhu chokutamba nacho pachivanhu chedu. Izvozvi izvi amai vemba, varidzi vemba inoyi havapo. Ndochiti havapo, inini ndongosvika ndozvuva uswa uyu ndokanda pasi. Ndikangozvuva uswa uyu ndikakanda pasi, ndaramba mukadzi. Izvozvo hazvinei kuti mukadzi uyu zviri kumubudira sei kana kuti achaita sei, iye ega anongonzwa kutanga kuramwa chi musha, kutongonzwa ega kuti inini musha uyu ndautadza, handichazvigona zvemusha. Tobva ipapo vane shamba tinotsanangura tichiti chiyerwa chikuru. Mukatarisa pachikumbaridzo munoona, mukaenda kubango riri kumadziro kune riri rakabata sasa redu iri, bango irori iri kari pasi ako katinotatuka tichipinda ako anonzi chikumbaridzo. Chikumbaridzo ichi vane shamba hachaingoiswa chikumbaridzo chose chose. Pane muti nemhando yemiti ino yaiiswa zvikumbaridzo izvi kudzivirira zvinopinda nezvinobuda. Irori bango ramatora iri riri pamadziro iri Akanga asingangotorwe bango rese rese, kwaitove nemiti, nokuti ipapa apa kana tichitaura masimba aripo ekupinda nekubuda, pane zvakawanda zvinenge zvichida kutopinda neipapa, asi zvinokundikana kana pakaitwa nemwero wazvo chaiwo chaiwo, nokuti mumba umu hamufaniri kupinda mhepo dzinokanganisa chi vana. Saka chikumbiro chandanga ndati ndikuzivisei kuti nyangwe tiri mutsanangudzo, asi zvimwe zvezvidzidzo zvirimo munhau iyi ndezvekutoziva kuti vanhu kana vachitotanga kuvaka imba yavo ngavabvunze. Tochibva ipapo vane shamba, toti nzvengei, todzokera neseri kwemba iyi, divi iri ramakafukatira. Divi iri hakuna chinoiswa ikoko, ndokunogara vanhukadzi. Kana tikangopinda muimba iyoyo, pangave paine zviri kuitwa mumba imomo, makaungana varume vakagara kuchigara vakwati, madzimai anogara divi iri. Ndokunenge kuri nemadzimai, ndokwavanowarira marupasa avo nokudii. Uku uku kunonzi kuchikuta, chikuta chemadzimai, ndokunobarirwa vana vese uku. Kuti vasvitakura amai, hungu vasvitakura amai vemusha, vazosvika panguva yekuti mwedzi mupfumbamwe yakwana, vaakuchida kusununguka. Vaakuchida kusununguka kuya, panoiswa moto pachota apa, paiswa moto pachota apa, moto wabatidzwa, vana anyamukuta vanenge vari kutovepo, vobatsiridza mudzimai uye muchikuta, kuchikuta ikoku vomubatsiridza mudzimai uye kusvikira mudzimai uye mwana aita se abuda. Kana mwana achinge abuda, vane shamba vachicheka rukuvhuti, vachingopedza kucheka rukuvhuti, zvisati zvamboenda kupi, nyamukuta vanosumudza mucheche uye nyangova achachema achibuda mudumbu maamai, vomuti gadzike papiwa riri kudziya. Vapedza zviya, vochimuti sumudze, vonopfugama naye pachikuva, votaura kuti vedzinza rakati mwana wenyu uyu auya kuno kunze kuzokuonai, ati regai ndisusukidzewo pamakasiyira, mochengeta mupwere uyu akure zvakanaka, momukomborerawo mune zvose zvaachaita. Vapedza zvirango zvavo, amai voenda vonosvinirwa mukaka mwana uye. Pane zvirango zvinoitwa, mwana anosvinirwa mukaka kumeso, kuitira kuti kana ozosvunura aonewo zvakanaka, nokudonhedzerwa mukaka nzvimbo dzinodonhedzerwa. Inzvimbo dzipi idzodzo? Zvakanaka, iva neshamba. Mwana mukomana, nhengo yake yechirume inobva yadonhedzerwa ipapo kumuromoromo kwayo. Mwana musikana, nhengo yake yechikadzi inobva yadonhedzerwa kumuromo kwayo ikoko. Zvanzi zvaidzikamisa vana kuti vasave nenyama dzinongopisa pose pose, zvaidzikamisa vana kuti vasangove vana vanongozonge vana vanongoita kunge sevana vakapemhuka. Zvaiita kuti vana vakure vari vana vakadzikama. Kana paine zvinozoitika muupenyu, vanomirira chi nguva yavo chaiyo kusvika yasvika. Ndo zvaiitwa, vane shamba. Saka vapedza vana nyamukuta kuya, ndivo zvavo vaizopinda muchikuta, maitorwa gwenzi rainzi mushamba vazvere. Mushamba vazvere uya uya ndo waisuka munhukadzi ari kubva kunozvara, vomuchenura, vomudii, mukaranga wogara zvake nemwana wake muchikuta. Murume haapinde. Mati zviya munonzi muchikuta muchi panzvimbo iyi inogara inogara madzimai. Alright. Nzvimbo inogara madzimai, divi remadzimai irori ndo muchikuta, zvekuti ndokwavaizotora mushamba vazvere, vosuka kana ringave ropa raerera kana chii pakusununguka kunoita madzimai kuya, vosuka suka mudzimai uye oshambidzwa, ochena, ochisiyiwa zvake nemwana achiyamwisa, achichengetedza mwana. Saka ndopakabva izwi rekuti nyamukuta. Nyamukuta. Nyamukuta ndiye anosunungutsa uya uya, anobatsira kusunungutswa uya uya. Zvinowanzoitwa nemachembere nekuti zvine unyanzvi hunotodiwa kana pakubata mwana achibuda. Ndo vanosunga rukuvhuti. Mukatarisa vana vamakore ano, maguvhu avo akakura kudai, nekuti vana nyamukuta vekuzvipatara vakuvasikana vakabva kuchikoro, vakangodzidza, hanzi ndiri nesi, asi haazive kuti guvhu remwana iri rinosungwa. Kana wasunga, unosungwa, wozodimura kana rasvika papi. Vana nyamukuta vedu vechivanhu vaiziva. Zvino makore ano vakungoziva, ndikadimbura ndinobva ndangotora chipegisi, ndobva ndaisa apa. Anenge achimhanyira chifoni yake iri kuriri, haana kupina zvakanaka. Mwana anokura aine guvhu dende. Guvhu dende nderiya riya rinenge rakakurisa riya riya. Saka machembere ekare kare vaisadaro. Uyezve zvaizivikanwa kunzi mwana haangosunungutswa nemunhu asina kuzvara. Nyamukuta anofanira kunge ari munhu akamboitawo sei zvakare, akazvara, nokuti hauzokanganisa mbereko yeuyuyu wasunungutsa uyu. Ukasunungutswa nemunhu asina kumbozvara, zvakukanganisa mbereko. Ungwarire kuti mwana wechipiri haumuite se haumutakuri. Ndo zvaiwanzoitika. Saka zvaive neurongwa nemafambiro azvinoita. Saka ndiyo ino imba inoiva neshamba yatadzokera zvakare tichitsanangurirana kuti patatsanangura ini ndichiti mbariro idzi dzainzi mbabvu dzaamai, dzinotozivikanwa kunzi mbabvu dzemunhukadzi. Kune ane mbabvu ngani? Ruboshwe, rudyi neruboshwe, zvese mativi ese ari aviri anenge achitozivikanwa. Saka vaigara vatoisa chi uwandu ihwohwo mudenga umu, kuziva kuti mapango ataisa apa ndio mbabvu dzaamai, mbariro dzataisa apa ndidzo mbabvu dzaamai. Saka kureva kuti denga iri, vane shamba, rinotomiririra iye munhukadzi sezvaari. Mumwe musi ndikagona kungotsanangura muchirungu, taakuenda zvedu muchifeminist, kuti zvine unhukadzi kugadzirwa kwemba iyi. Munoona miriro wakaita denga iri wokunonoti twii kunosvika kuchisuvi ichocho chinosungwako kupedzesera chehuswa icho. Ndo zvakaita munyatso womunhukadzi. Tine pamwe, vane shamba, mukatarisa patikati twii, tomboti mazotora nepanze, tine pamwe patinotsanangura zvimwe zvinhu zvekuti zvinonzwai. Zvaisabvumirwa, vane shamba, muchivanhu chedu kuti mukadzi, nyange vaakazvara vana vashanu, vanomwe, 10, kuti muzamu rake iri riwire pasi. Zvaigadziriswa nechi nedenga. Zvaigadziriswa nedenga iri kuti zamu remukadzi rinofanira kuramba rakamira rakabaya hembe kudai, munyatso wake uchioneka nepahembe apa. Zvaigadziriswa nechi Nyange achiyamwisa. Nyange achiyamwisa, nyange akayamwisa vana vangani, vane shamba, munyatso, mukaka unofanira kuramba wakaita se wakangozara. Nemhaka yei? Zvaigadziriswa nemba iyi, nokuti imba iri denga iri kumira kwarakaita kudai, sainzi yacho yaitorwa ipapa apa ndiyo yaibva yaisimbisa chi mazamu emudzimai, kuti mudzimai uya, muridzi wemba iya, munyatso wake, mukaka wake ugare wakasimuka, aramba ari mukadzi, dundundu rigare rakasimba. Ndo zvaizivikanwa neshamba. Saka zvinhu zvakarasika nekuda kwekuti dzimwe nguva hatizive. Asi paitorwa igova neshamba, painotorwa twuhuswa tunobva pamusoro pechisuva. Mukaenda nepanze, mukakwira denga, pamusoro pacho apa pane tuhuswa turipo ipo paya. Twaingotorwa tuhuswa itwo twuya, twatorwa tuhuswa tuya tuya, tosanganiswa nerimwe gwenzi riri musango neshamba. Gwenzi iri rinonzi chingoma ngoma. Chingoma chinopiswa, vosanganiswa netuhuswa utwu, votemerwa pasi pemukaka, votemerwa uku, atosimba, haachadonha. Ehe, votora mukombe, mukombe chaiwo chaiwo wemvura uya uya, vodira mvura, mukombe uya uya nemvura, onyika mukaka uya uya mukombe, onyika iri mumukombe mvura yaonzi inwai. Anwa, zvapera. Vane shamba, aichembera kadaro, zvaitozodonha nekuchembera kuti yachemberi. Asi ari pazera rekubva pamakore 15, 25 kusvika kumakore 40, anofanira kunge achiri chiine chimiro chinoramba chichikwezva baba vemba yekuti varambe vari mumba vachiti, "Aa, mudzimai wangu achiri akasimba. Aiwa, mudzimai wangu achiri akaita se akasimba." Tobva ipapo, vane shamba, munoona kutenderera kwemba iyi kwatingatsanangure. Kutenderera uku, kutenderera kwavane shamba, hakuna kungogadzirwa nevagadziri vakatanga kugadzira dzimba idzi vachingoti, "Aa, ngatingogadzira yakatenderera." Kwete. Kutenderera kwakagadzirwa kuchinzi kunofambisa mhepo zvakanaka. Imba inoyi kana pakauya chamupupuri pamusiwo apo, chiya chemhepo, dutu remhepo riya riya rikasvikopinda, haritakure denga iri, kwete, rinodzoka neparabva chi napo, nokuti iko kwaratanga kusunda nako madzira aya anotakura dutu riya riya rigodzoka nerimwe divi richitobuda. Saka imba iyi architecture dzacho, mavakirwo ayo, zvakaitwa kuti zvive nechimiro chinodzivirira uyezve chinochengetedza vanhu kana mumagariro kana mufambiro weutsi unonga uri munomu. Unoti ukati togo ukanorovera kuchisuvi, wakutopararira, zvokuti vanhu vagere muzasi mumi muchipinda mumba munoti, "Ah, vakagara seiko muimba ine utsi kudai?" Havana kungogara muimba ine utsi, vakagara muimba ine utsi, asi nhau iripo ndeyekuti imba iyi utsi hauende muzasi, utsi unobata kubva mudenga, nokuti unotanga watumirwa nepakati apa, uchizonodzoka uchiteedza achi denga iri uchidzika, wakutonopinda mumuchengo, wakutonobuda panze. Saka ventilation yacho yange yagara irichi iripo. Saka architecture dzemba iyi dzinosanganisira kuchengetedza vanhu panyama, kuchengetedza vanhu pamweya, uyezve kusimbisa mumagariro avanoita kuti zvirambe zviine ukama. Saka imba iyi ine amai, kutsanangurwa kwayo inodzodzi zamu rani raamai, ndomutsananguriro wayo inoitwa, rinotonzi imba yamai, ndiro zamu ramai kana tiri pamusha. Zvekuti kana mukanzwa chirawo chandati tsanangurei ndichiti a kuramba mukadzi, waingozvova uswa muberere wokanda pasi, kunyanyanyanya wakanangana nepamusiwo iwowu, kungonobata kudai kudonhedza pasi, mukadzi aramwa musha, wapedza naye. Haambo haumbomutaurira kuti handichakuda, iye ega ega anongoerekana atoti, "Inini musha uyu handichadi." Anotoita zvinomuita kuti adzingwe pamusha papi ipapo. Saka zvinhu zvaisaitwa, kana mwana ukanga uchida uswa, hauingotora uswa rumuberere, kwete, unogona kukanganisa amai vako. Asi pane mumwe mutemo unotoona vana vanongozvuva, vana vanongozvuva achityorera, achinonoisa mumoto, achibatidza moto, achingonozvuva, achityorera, achinobatidza moto. Nekuti dzimwe dzimba unotoona yatopera pamberi papapo musiwa. Yasaririra tuuswa tushoma shoma, yasisina kana chinhu, yakutopinza mvura zvakare pakunaya kunoita mvura. Asi kuna namai vanoziva, chembere dzinoziva, dzinopopota dzikakuona uchitora, asi wototi, "Mai vandiita seiko? Vatsamweiko kudai?" Nyambisirwa vane chirawo chavanoziva chavasiri kuda kuti chiite se chiitike padandare pavo, nokuti vanoti, "Ko zvino ukandidzingisa kana kuti ndikanamwa musha wangu, iwe mwana wangu uchasara uchengetwa nani?" Saka tinoti isusu muchivanhu chedu, zvimwe zvezvimwe zvinhu zvedu zvinoera zvinoda kuramba zvakachengetedzwa, uyezve zvinoita kuti mhuri dzirambe dziine chimiro. Chimwe chimiro chiri muimba iyoyi chiri pachikuva chandambotsanangura kuti chikuva kutoreva kuti guva. Kana tichiti chikuva, sei tichipfugama kuchikuva? Chinzi, "Aa, mwana asvika, abva kuvangerengere kwaanovhima mwana, tinokutendai nekuchengeta mupwere wenyu nokumuriritira kwamunoita." Mwana achangosvika pamusha paya, mwana akudzokera kumangerengere kunovhima, vaipfugama kuchikuva zvakare, votaurira zvakare, "Mwana akudzokera kuvangerengere kwaanovhima, tinokukumbiraiwo vedzinza rakati muchengete mwana uyu, mumutungamirire, mumudzivirire hondo, mumubvisire vavengi nezvibingamupinyi zvese musango." Vari kutovataurira vari parinda, nokuti iguva. Zvaibva zvatodayirwa. Nyangova tikada kureverera zviyo, zvingava zveguro vaguva, zvingava zviyo zvekuburitsa kana kuita bira remusha, zvingava zviyo kana zvekuti tipada kuitwa doro revashavi vemusha, pangava kunzi zviyo kana kuti pari kuda kubikwa doro kana rezita chairo kupemberera zita, kana doro rekungonzi nyota yevadzimu pamusha, rinorevererwa kuchikuva. Ndo zvazvaiitwa, vaneshamba. Kwaibva vatodayira ipapo ipapo, nokuti yatingati network yavo inenge iripo ipapa kudhara. Panenge pakatoiswa katingati isusu pakainstallwa mungati kaapp kacho kanoita kuti vagone kuita se kunzwa. Kuti a ndiri kunzi zvakati, regai ndibva ndateerera yedare oyi, vana vari kuti zvakati zvakati uko. Anotumwa nhume yobva yatumwa, yotora navo yoenda nadzo. Ah, pamusoro isamaita. Ndanzwa muchitaura nyaya yepfiwa iyi, asi papfiwa apa tinombonzwa kuti pane chinonzi chigadza mapfiwa, kwozoita chinonzi chimutsa mapfiwa. Handizive kuti musiyano wacho uri papi, and zvinouya sei kunzi ichi chanzi ndo chinonzi chigadza mapfiwa? Inyaya yekuti ndo panogadzikirwa hari here, kana kuti nyatsotitsanangurirai kuti zvinombonyatsorevei uye zvinofamba sei? Ndinotenda, Soko. Ndinotenda zvikuru pamubvunzo wamandibvunzawe. Hongu, ndatsanangura nhau yepfiwa. Regai ndipindure ndichitangira kupfiwa, kuti tizoenda kuchimutsa mapfiwa nekuchigadza mapfiwa. Pfiwa ramunoona iri nderamai. Munoona kana isusu takakura tichinzi, a torai chekudya chenyu chiri papfiwa apa. Kabisira kanzvimbo kekutoveka, muchirungu makuti woma, pekudziisira chikafu, zvekuti zvikakwidibirwa zviri ipapapa, kana chikafu chababa chinoramba chichidziya neheat yemoto unenge uri chi mukati umomo. Ehe, saka pfiwa iri rine zvarinoshanda zvakaita se zvakawanda, asi zvariri ramai. Mai vemba ino vakafa, mai vemba ino vakafa, pfiwa iri haritorwe nevanhu vanozviti varidzi vemusha vekwababa, kana kuti muri varidzi baba vemhuri iyoyo. Aiwa, havaribvise zvakare kuribata. Hama dzamai ndo dzinouya dzobvisa pfiwa. Hama yedu yaita se yafa, hama yedu hapasisina pano, hapasisina pfiwa, mhepo dzavhurika, pfiwa roburiswa panze, munhu ochemewa, opedzwa, unoitwa sei, unovigwa zvakanakai, nhaka yogovewa. Vana mai vaya voti, "Vana vangu, ah, zvino handingakusiyei musina ndiro muno. Ndiro dzamai venyu idzi, torai muwane pekubikira nepekudyira. Chihari idzi, idzi ndaangotorawo mbiri, chisarei nemaheu iyi nedzekucherera mvura idzi. Vana vangu, musare muchiwana zvekuita." Zviri kutorongwa kaizvo, inhaka yakugovewa yamai vaya vashaya, varidzi vemba ino. Zvino handingakusiyei pasina pfiwa apa, vana vangu, asi regai ndichi tichanzwa panotaurwa kunzi musara pavana ndiani. Panoitwa dare, varidzi vemwana, kureva kuti hama dzemukadzi, vana baba vemukadzi nevekumurume, vogara pasi, zvikunzi, "Aiwa, ningi ndowatakusarudzirai kuti ave iye chigadza mapfiwa." Mumwe mukadzi, kureva kuti ndiye aitwa musara pavana vafirwa namai, zvokuti iye ndiye anosiya atora pfiwa riye ramboburitswa panze iri, onoritora kuti, "Vana vangu, ndakusiya ndadzosera pfiwa pakare. Kuwana azoripwanya, vana vangu, kudzorere pfiwa rangu pakare. Indoda kuona pfiwa rangu ririchi riripo." Saka ndinoti, vana vangu, musare zvakaita se zvakanaka. Ndokunga amai vaya vaya vakaroorwa uko, vakaroorwa vane mvumo yekuitwa chi chigadza mapfiwa. Kana chaakuzonzi chimutsa mapfiwa, vamai vaakutouya, baba vazoteera kuti, "Ai, ndakafirwa nemudzimai pano gore nehafu, ndiine mudzimai wangu akaita se mudzimai wangu aenda pasi, takatorova guva nanatezvara tikapedza pano pamba. Zvino inini vana vangu havangangogare chi vasina amai. Ini ndafunga kuteera kumusha kwemukadzi kuuya kuti ndinonoona kuti kuna namainini here, kana vaya ana mainini vangangondidawo. Hazvinei kuti vakamboroorwa vakarambwa mainini, hazvinei kuti mainini havasati vamboroorwa." Aiwa, iye haaende kuna naatezvara kunotsanangura ana atezvara kuti, "Tezvara, ndandauyiwo pano baba, ndiri kutsvagawo mumwe mukadzi, ndipeiwo chimutsa mapfiwa." Aiwa, anonzi, "Aiwaka, iwe uri mukuwashawo pano, wakamuroora pano, pfuma tikabvisirana pano, saka iwewe pinda muna namainini vako imomuona angakudewo nekuchembera kwawaita ikoko, kana kuti nekudii." Obvious unenge wachembera kwakutoenda kuye, munhu anotofiririra iwe. Kumakarekare aitomboti arumwa nenyuchi achitsvaga uchi hwokunonopa mainini. Rimwe zuva aenda anotsvaga matamba, matohwe nechiichi, pamwe adonha mumuti achitsvagira mainini kuti mainini vandidewo, achivhevhetedza vana mainini kana agonawo kutaura. Aiwa, ndopaaisvika ozodiwa. Adiwa. Vaye mainini vaya vaya ndo vakuzotumidzwa vachinzi Chimutsa Mapfiwa. Hachisisiri Chigadza chi Mapfiwa. Chigadza Mapfiwa musara pavana ndeye Chigadza Mapfiwa. Kunzi aiwa akaitwa Chigadza Mapfiwa chaatete vake, kufa kwakaita atete soko vakazoenda vakanonzi ndo vaamusara pavana vana vaatete, mamuri Chigadza Mapfiwa, hamuna kunge muri mukadzi wabamukuru. Asi kana bamukuru vazokuteerai vakati a sokowe kwangu uku komumainini zvino zvawakanga wangonzi ndomusara pavana, chibva wangouya ubikeka zvako mudzimai, mukabvuma aiwa zvanaka izvi, maachimutsa chi maamutsa manje mapfiwa aya mapaona haasisiri ekugadzwa, nekuti kugadzwa kuita zvekungonzi pavasikana vari pano iwe nhingi ndiwati akuti musara pavana chi vemukoma wako kana kuti vatete vako ava. Upote uchiona vana kana vaine zvichemo vana vachipira kunani kwauri, ivo vanonziwo kana vana vangu muine zvichemo amai venyu ava mapaona. Asi musi unorohwa guva ndiwo unotanga nyaya yese ramai vaya vaya pavanorohwa guva. Soko ndichikupindurai ndinoti pane panotonzi vana chemerai amai, vanoenda pane vaya vakanzi Chigadza Mapfiwa vaye, voenda vana vanosvikaungana kutanga kuridza mhere yavo vakagarira amai vavo vachitochema kuti tiri kuda amai. Ehe, zvinozoita kuti amai vaya vagoti ndazvinzwa vana vangu, amai venyu ndiripo, ndiri mupenyu, musatye, chinenge chanetsa munoita se zvizhinji ndichagadzirisana, tichataurirana nababa venyu. Mai vaya zvakare vakanzi Chigadza Mapfiwa vaya vane mvumo yekudzokera kuna ana baba nyange vagadza mapfiwa, kuti ana baba vana vari kuda amai, vana vachiri vadika, vakagara vasina amai pano vana mwana wenyu vanoparara, bvumidzaiwo mukuwasha kupinda mumusha menyu agone kutsvagawo waangamude. Pamwe ndivo vari kutoziva zvavo kuti pamwe vari kutodawo bamukuru, ehe vaonawo kuti chi bamukuru pamwe danga riripo, haa bamukuru pamusha panorimwa rimwa, bamukuru vanoshanda, aiwa ona kuti aiwa kana bamukuru ndogona kugara zvangu pano ndichidya ndichiguta. Pamwe mubva nawo anga arambwa zvake nemumwe murume adzoka pamba, aiwa anoona kuti ah ko pasiiwa kanzvimbo nasisi, regai ndine ndinoita se ndinogara nabamukuru. Votomupindura kuti aiwa udzai murume wenyu kuti hatisirisi tinomuvhevhera vasikana, ngaavhevhe ega. Vanotodzokera bamukuru, ndatumwa neshoko renyu nana baba, zvanzi musha wakasununguka, vasikana vese vana soko varimo, endai chero wamaita se wamafunga, hazvinei kuti wemba ipi, ana soko vese ndevenyu, regai kutorawo muridzi chete, vasina munovaziva, vanavo munovaziva, muri mukuwasha mukuru mumusha. Ya zvobva zvaridzirwa mhururu ipapo, mukuwasha wotobvisa mbudzi yekuti yekupiwa mvumo nanatezvara kuti dzoka zvakare mumushamani medu uzotidi uzoita mukuwasha wedu mapaona. Asi paibva patariswa futi kuti pana ashaya uye mukuwasha wakapedza here kuroora, kana wanga usati manje hero basa wakufanira kutanga kupedzisa mufi kuti uzopinda futi kunani kumupenyu kamainini avo vawapindira mapaonaka vawadaro. Saka uri kuda kufambidzana nemazitezvara mamwe chete, zvinoreva kuti nyange uine zvikwereti unenge uchiti ana baba ndawanawo mombe, ana baba ndawanawo mombe, uchienda kuchikamura padi padiki padiki. Saka Chigadza Mapfiwa chaigona kuzopedzesera chaachicho Chimutsa Mapfiwa. Chimutsa Mapfiwa aigona kutozopedzesera atove nevamwe vana vaabereka nabamukuru pamusha ipapo. Vana vakasiyiwa nemukoma kana natete vanongoziva kuti ava ndo amai vedu veropa, nyangova vakatigomera mwedzi mupfumbamwe vakafusirwa, asi ava ndivo vakare, tikatuka tapara ngozi rimwe chete, rudzi rwavo rimwe chete, ropa ravo revanhu ava richi rimwe chete. Ndo mubvunzo wamandibvunza apa soko, hamene kuti ndakupindura. Aiwa mapindura, ndatodzidza ipapo. Samaita, kana tiri kumamisha dzimwe nguva paya tinoona pamusoro pechoto apa pakaiswa nyama yakaiswa kana pawaya, zvine zvazvinoreva here muchivanhu, kana kuti kungoisawo nyama kuti ngaingoendi, kana kuti zviya zvatinodzidza kusainzi kuti hanzi it's a method of preservation, ipreservation ine chishona mukati here, kana kuti pane zvimwe zvazvinoreva zvakare? Ndinotenda soko, mandibvunza mubvunzo wakanaka. Tinoti mutariro, panoiswa mutariro. Unogona kunge uchibva kubango iri uchienda kubango iri uchipfuura neipapa. Saka pakati apa ndopainongochengeterwa panonangana nechi nemoto. Matsanangura zvechokwadi muchibva nekusainzi kuti kune method of preservation. Preservation inoti hutsi, inonzi chi smoking. Hutsi huya huya uchienda panyama iye haiore. Ehe. Asi muchinyakare kwaive kune neshoko rainzi wakambodya here nyama kana kuti wakambodya here chimukuyu chenyama ine handi munoziva imba ikanyanya kubikirwa ikabikirwa ikabikirwa inoita chin'ai. Makambochinzwa chin'ai? Kusviba kwedenga kwehutsi chimwe chinopedzera charembera kudai chichidona, monzwa kunzi kwadona chin'ai kuri kuuya mienzi. Makambozvinzwa kuti chin'ai chikadona mudenga umo kuri kuuya chi mienzi? Makambonzwa here zvichinzi aiwa hausati wadya chimukuyu chine chin'ai ndosaka wakarasika chi hana, hausati wadya chimukuyu chine chin'ai ndokusaka usina kusimba? Makambozvinzwa izvozvo? Hamusati ka. Chaitochengeterwa zvinangwa ipo paya kurapa chimukuyu icho chiya. Hungu inzira yekuomesa nekuchengetedza kuti isaore, asi imwe yacho mugariro wayo wokuti maigona kuzoiona mwedzi 3, mwedzi 4 iripo, mwedzi 5 iripo, 6, kwambuya vasingabvise nyama apa, asi vanoroya here? Vane zvavanoda kuzopa zvinhu zvavo nyama iyi? Aiwa, vaiziva kuti muzukuru wangu nhingi nanhingi vakazenge vauya pano, ndinoda kuti vazodya nyama iyi. Kuri kuita kuti vana vangu ava vadye nyama ine chin'ai. Makambonzwa here kuti chin'ai chinosimbisa? Mukanwa chin'ai, chin'ai chiya chiya, chin'ai hutsika, unonoumbika, unoumbika chotokura chinhu chacho kudai, kana charembera chinogona kudonha. Mukatora chin'ai chiya chiya mukachiisa mvura, chinovavira kudai, mukachinwa zviya zviya muchiti ndiri kunzwa musana. Makambonzwa vakuru vachiti mwana musikana, mwana mudiki akaita sei unonzwa musana? Ehe, ndozvinorapwa neizvo zviya manje. Ehe, kana zviya zvamunochema muchiti ndanzwa nejeko, ndanzwa nejeko, chin'ai ndochinorapa chi jeko. Mapaona? Saka kana vana vakomana akanga achingosangana nemisana isina kunaka kana nechi, vaitorerwa nyama iyoye. Kana vana vasikana uchikorirwa chikorerwa, vazukuru vangu maungano, aiwa ndine kanyama kandanga ndakachengeta, mbuya yaya vazunze zunze chin'ai chakanyanya nyanya, vanongoti bvisei bvisei chihombe hombe, votyora tyora nyama iye nechin'ai chayo muhari, yogadzikwa pamoto, hadyana yotsva, yoibvisa nyama iye zvokuibva zviye, vototora dovi vokurungira. Ima muchamuona chin'ai maakuona dovi matsvukirira. Ambuya vainyatsoziva, vanoziva kunyatsoti dovi raibva here, vanozviziva. Rinopedzera raagwata gwata dovi riya riya, raakunyatsokwata ranyatsokorerera zviya zviya, zvokuti kana ukatora musuwo wesadza ukanonodai, aiwa unonyatsonzwa kuti aiwa pano ndatsenga chikafu chinonaka. Zvozoenderana kuti havachaisa munyu, havaisa munyu. Nyama iya yaine munyu kare nekuda kwechin'ai chipi ichocho. Saka chin'ai ichi hachisisina chichachikanganisa kana chikapinda mumatumbu ako, chaakunonoita basa rero kunorapa zvachaitirwa nambuya, kuitira kuti iwewe uve mwana akasimba, usanzwe musana, musangonzwe mabayo, musaite kana zvirwere zvamunoona vana vari kungoita makore ano izvi hazvaizoitika nekuti vaigara varapano rakare. Vana vangofunga kuti chembere iya iya inongochengeta nyama paye, ndofunga ine zvidhoma chete kana kuti ine zvivanda. Pane zvainzi zvivanda kudhara, zvishiri zviya zviya, zvinzi ndofunga vane zvishiri zvavo zvinodya nyama iyo. Kwete, hapana zvishiri. Yakanga iri nyaya yekuchengetedza utano hwevanhu, chinhu chavaigara vakafunga kugara nekugara kwavo, kubva vachitanga misha yavo vana mbuya nanasekuru amai vachitanga imba yavo. Imba yedu ichitanga, chikuru ndechekuti ndoda kuvaka musha wangu ugokura, ugove musha wandicharera mhuri dzese kusvika kuzvizukuru zvezvizukuru. Munopaona ipapo? Nekuti vazhinji vanotozokwegura kusvika mukaona vaya vasvika kumakore atingati 70 vatove nemuzukuru, mwana womuzukuru. Zvichizoenda mberi kwane chizukuru chechizukuru chechizukuru chechitatu kana chechina. Mapaona? Saka zvaibva mune zvinhu zvavanenge vachiita pamoto apa. Nokuti ndo makarererwa amai, baba, ani vese vazove vana vabereka vana vachirerwa nechembere neharahwa yeimba mavo. Ndinotenda soko. Changa chiri chirongwa Kudzidza Hakupere chatinokupakurirai isu Drumas Media takabatana neDzimbanhete Cultural Center. Tadzidza zvakawanda muzuva ranhasi kuti imba yaamai inombonzi yakamira sei, zvinomborevei zvatinoona zviri muimba yaamai. Andrew, ndanyatsobatikana papa achitaurwa nyaya yechikuva. Wadzidzeiwo kubva panyaya iyi? Ah, Tindo, mashoko auri kutaura mashoko akadzama atadzidza panyaya yechikuva. Inini ndadzidza kuti ipo paya pakavakwa kapaya paya, hanzi ritori guva iroriya, rinorepresenta guva rana tateguru, zvichireva izvo kuti pese panouchirwa vanhu muchipira vadzimu, ndiyo nzvimbo yatinoita. Kudzidza Hakuperi ndicho chirongwa chatanga tichikupai, chatanga tikupakurai zuva ranhasi. Remember, Drumas Media, taking you to another level. Kubva kwandiri Andrew Neshamba, neni Rachel Tendai Nherera, and the crew behind the scenes, tinoti bye bye.